kusunungurwa ndizvo deliverance ndizvo saka dhongiri rakanga rakasungwa asi Mwari aironga kukibohora. Your kibohora is coming. Deliverance yako iri kuuya asi Mwari ndiMwari anoshanda nenguva. ndiMwari anoshanda nenguva. Saka ndiri kukudza kuti ramba wakagara panzvimbo. Ramba wakagara panzvimbo. Hallelujah. Bhaibheri rinotaura pamusoro pedhongi kuti Jesu akati endai munoritora moenda kuno kuri kuda kuendwa kwacho ndokumberi kuJerusarema. Uri kupabata zvakanaka here mwana? Jesu ari pano, dhongi riri panapo, kuri kuda kuendwa nekuno. Saka Jesu ari kumashure, ari kuti uyai nadhongi kuno tigone kuenda naro kumberi. Haleluya, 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 haleluya. Ndauya nevhangeri pamusoro pemumwe munhu akaenda kumberi asina Jesu. Ndauya nevhangeri yekuti unofanira kudzoka kumashure. Ndauya nevhangeri yekuti come back to Jesus. Ndauya negospel yekuti come back to Jesus. Rekedza kuenda wega. Wakatanga business but wakatanga usina Jesu. Business rako ndobva radonha. Jesu ari kuti dzoka enda unomutora. Ngadzoke kuno tigone kuenda mberi chese. Amen. Wakapinda mumarriage, wakapinda marriage usina Jesu, but Jesu ari kuti dzoka kumashure. Uya kuno mwanangu tigone kuenda tese Jerusalem. Hallelujah. Tongiri pari kunosunungurwa. Jesu ari kudza vadzidzi zvoti kana makuenda kunorisunungura pane achabvunza. Hallelujah. Pane achaita sei? Church, munoziva here kuti vazhinji patinosungwa, panosungwa vatendi naSatani, vanhu vanosungirwa nzvimbo dzakasiyana siyana. Hallelujah. Nemhosva dzakasiyana siyana. Asi deliverance yacho ari pera kambosungwa pano. Ufunga pawakasungirwa. Hallelujah. Wafunga pawakasungirwa. Igihe waboshwe uzoona kuti nyaya yacho yakazinoperera kuti noneho urebe ngo iyo nkuru yaragiye inoperera ku matarezi mosha ku koti uzasanga byararangiriye muri koti. Hallelujah. Amen. Ku koti unaona ma PP ma prosecutor mu rukiko urareba abacama nema lawyer ano padarwa noneho n'abavoka nabo bishuka kuti auye kuzotonga nyaya nabo babashe kuza nema magistrate anengamo mu nyaya n'abacama nabo asi pa wakaitanga yaongoliwa ariko igihe bakora amapuro wakasunga ongoliwa wakita kuti kusungurwa bivuze ngo kubohorwa aisi nyore ntabwo byoroshye. Hallelujah. Kusungurwa aisi nyore kubohorwa ntabwo byoroshye. Kusungurwa isi kufungwa cyangwa se biroroshye. Hallelujah. Ndiko twika sakanaka kusungurwa kuri isi kubohorwa byoroshye asi kusungurwa akuzinyore ariko gufungurwa kunola Jesu kunola Jesu. Luke chapter 4 hati mweya wasi uli pamusoro pangu wakandizodza kuti ndiparidze evhangeri ndiende kunosunungura vakasungwa nekupronounsa gore rekudzoka kwaShe. Nyaya yaJesu ndeye kusunungura. Ana atete havagoni kukusunungura, ana baba mukuru havagoni kukusunungura, mari yako haigoni kukusunungura, n'anga haigoni kukusunungura, maprofita haagoni kukusunungura, mapolitician haagoni kukusunungura. Ndauya kuzokudza kuti ariko vanosunungura, ariko musununguri, ariko dhiritima, mudzikinuri wenyika nepasi. Hallelujah. His name is Jesus. Anzi
abva mukumuka. Noneho igihe I hold the keys yaravuze ngo mfite imfunguzo of life and death. Imfunguzo z'ubugingo. I now, this is Jesus. I now hold the keys aravuga ngo noneho mfite of life and death. ubuzima. He is the keys afite urufunguzo to set free kugira ngo abashe those who are alive today. kugira ngo abashe kubohora. He is the keys afite imfunguzo to set free kugira ngo abashe kubohora those who had died before him. n'abari bapfuye mbere. Bakanga bafa iye asati akolerwa pamuchinjikwa akati ndakwenda pasi pepasi kuenda kunorwa hondo nekuvasunungura vatsvene vakasunungurwa. Why? Because Jesus is the Redeemer. Akaonekwa naNathanael zvikanzi he is the Redeemer. aravuga ngo niwe utanga ubuzima, ndiye mudzikinuri. niwe ubasha kubohora. Hallelujah. Saka dhongi parakutorwa hanzi mukabvunzwa arababwira ngo ni baba kuti munorisunungurirei, kubera iki muyifungura, taurai kuti Ishe anorida. muvuge ngo Yesu arashaka. Ndokubva vatumwa vatituma bva vaenda baragenda ari babiri vasvika pane dhongi hanzi vakariona sezvakanga zvataurwa naShe. bayisanze nk'amakondesa ababwiye. unoziva kuti vaigona kunze vaba imbavha. bari muzi ko bari kushoboka kubabwira ko bibye ko bari bisaba. tikatanga kunyatsoteerera Mwari, iyo twumvirije neza Imana, tikanyatsotanga kuteerera Mwari, tugerageje kumva neza, tunoita zvimwe zvinhu zvisinga make sense. dushobora gukora ibintu bidasobanutse. Hallelujah. Amen. Izvo sizvi tinotyaka. None turatiza. Ndizvo tinotya. Chinoita kuti titye ndechekuti Mwari haana kutaura. Asi kana Mwari achinge ataura kuti enda unotora dhongi, haubvunze kuti ko ndikazodzi ndaba, ndinodzi ndaba. Livestock kai unopika 20 years kuti izini yamazwa ushobora gufungwa. Saka Jesu pakuti endai munotaura mukabvunzwa ni baba basa ndinorai muti Ishe anorida. musubize muvuga ngo Yesu arashaka. Ukasaziva zvekutaura watumwa, utamenye ibyo uvuga watumwa. Hello. Ukasaziva zvekutaura watumwa, unorohwa uchinzwa imbavhu iwe wakatumwa naShe. uri gisambo kari mana. Ndikunzwika zvakanaka. turimo kumvikana. Nesu vashumiri pano natwebwe abavuga butumwa takawanzwa kuna Mwari banza kuti Mwari akuti kudii ngo Imana irimo kuvuga. inenge vaine shoko refevha yewe naza ndatumwa naro pano. niryo na Hallelujah. Saka pavari kusunungura noneho mu gihe barimo kuvuga vanobva vasangana nevaridzi bahita zvonzi munorisunungurirei, babaza ngo kubera iki vobva vataura mashoko avakaudza noneho bahita zvikanzi Ishe ndiye anorida. Yesu ni wisha. Vanhu vei vachibva vangonyara. Vanhu bahita bachira. Dhongi ndobva rasunungurwa, ndogobe bahita. ndobva ratanga kudzokerwa naro kuBethpage. Tabayijana aho Yesu. Hallelujah. Amen. Ukoona here kuti vanhu vakatumwa vanga vari vaviri. muri kubona ko bino ko abantu bari batubari babiri. Ukaverenga vhesi yataura ichiti Jesu akavatuma kuvuga ngo Yesu yarabatumye kunotora dhongi kugira ngo vanhu bafate indogobe risati rambogarirwa indogobe itakagwe n'umuntu n'umwe. Hello. Jesu haasi kuda rakambogarirwa nemunhu. Yesu ntabwo ashaka indogobe yicawe n'undi muntu. Hallelujah. Jesu haasi kuda amda rake ranotanga kugarira. ashaka indogobe ye umwe ari bwicaro bwa mbere. Kana achiita zvinhu zvakanozviziva iyo arimo gukora ibintu bye kuti ndikatuma hwani aravuga ngo ndinohereza umwe anopedzera ati tasva ndete takatasva ashobora guhita noneho atisha anoenda naro akatasva yari gushaka ozoroti Ishe dhongi renii. noneho yakajya kuvuga ati iyi ndogobe yawe. Saka vari tu havaigona kuzoritasva manje. ari babiri ntabwo bari kuyigira. Haritasvike nekuti vatu. ntabwo bishoboka ko bari. Hallelujah. Unoona kana zvinhu zvaMwari zvichiitwa, iyi ibintu by'Imana birimo gukoreka zvinofanira kuitwa nenzira yaMwari chaiyo, gukoreka mu nzira y'Imana kwete nzira yavanhu. no napana inzira y'abantu. Amen. Amen. Nenzira yaMwari chaiyo kwete nzira yavanhu. inzira y'Imana pana inzira y'abantu. Saka pariri kuuya dhongi noneho indogobe irimo kuza riri kuuya risina kugarirwa, irimo kuza nta muntu yicaye. rauya risina irimo kugarirwa, kuza nta muntu yicaye. vobva varisvitsa pana She. bahita bayizana bayi. Hallelujah. Amen.
ishe ndopa anotanga kukwira dongi niho yahise atangira gahunda atasha pamusoro pedongi amaze kwicara ku ndogobe vanhu vanotanga kuridza mururu abantu noneho batangiye kuvuza impundu abantu noneho bavuza impundu they start to celebrate noneho batangira guserebura zvakanga zvakanyorwa naIsaya ibyari byanditswe na Yesaya zvakutanga kuzadzikiswa byari bitangiye noneho Jesu paakupinda muJerusarema Yesu ari magenda akagara pamusoro pemungoro. Hallelujah. This is a scripture iri kuitwa fulfill. Hallelujah. Saka pavari kupururudza vachifara vachipururudza vachifara vachitora mazambiya vachiisa pamberi dongi rikati mashura ikwani nhasi zuva rangu. This is my day. This is my day of remembrance. Dongi rakafara rakagarirwa naso richifamba pamusoro pekapeti richifamba pamusoro pekapeti richienda. Ndakutaura pamusoro ndashaka kuvuga kino kintu pepfungwa dzedongi pano mafungiro edongi ibitekerezo by'indogobe. Unoziva kuti pamwe pacho waruzi ko rimwe na rimwe pauri muupenyu apa aho uri hano mu buzima ahusiriwe ntabwo ari wowe zvawinazvo muupenyu izvi ufite mu buzima bwawe ahusiriwe ntabwo ari wowe. inyaya yemunhu akakugara ni impamvu y'umuntu uri muri wowe. Ngatite chipo chibumbira ndati inyaya yekuti yechinhu chakakugara kubera ikintu kikurimo cyangwa ikintu kikurimo ndicho chaita kuti unge uri zvauri nicho kiri gutuma ufambe nemafambiro auri kuita kugenda utena unge uine zvese zvauinazvo. Haleluya. Dongi raigona kuti vakomana nhasi zuva rangu rokanganwa kuti nenyaya ndeyari pamusoro ndakaa nenyaya ndeyari akatigara uturiho. Haleluya. Ndati Mwari anogara vanhu mani kwatinoti kugarwa menova Kenya Rwanda kugarwa ndofunga munoona zvinoita masvikiro kana n'anga kuculture yedu yechishona kana vanhu vachiita mutambo webira vanoridza ngoma vanhu vese varimo vachitamba ngoma vachiridza mururu vamwe vachirova hosho panguva iyoyo kana kambo kanyatsofamba indirimbo yabashobora neza mu bantu mweya unodzika hari imbaraga cyangwa hari wechivanhu umwuka unoona munhu akutanga ku noneho ushobora kubona umuntu hari achakuone asiyana nezvaanga ari unoona matambiro acho nezvaakakuita unozoona ziso ravhurika kudai unoona munhu akuita sei voisi rachinja munhu asvikirwa naasekuru vamugara unoona voisi kana raakutaura kunyange ari mukadzi unogana kugarwa nemweya waasekuru. Yes, utanga kutaura nevoice rechirume voice rasekuru even nelanguage yausingazivi unotanga kutaura akutaura hausiriwe asi chakakugara ndochakutaura naMwariwo namweya muchona anogara vanhu. Hallelujah. Hallelujah. Bible rotaura richiti David akadaidzwa naSauro. Sauro akuita zvekubvunda Sauro haachagone kugara zvakanaka nekuda kwekuti ane chivi akutanga kubvunda zvoti notsvakai munhu anogona
gona kuridza tikaona kuna vanhu gona kuridza mambo vanopona pano daidzwa David otanga kuridza David vanotanga kuridza Saul anokuita munhu kwaye David akangomira kuridza mwewe chino kupfunda pfunda kwa David nekupfunda ikoko Saul akatora munondo akakanda achida kubaya David. Hallelujah. Hallelujah. Saul achikanda munondo David achizvengetswa namari. Achikanda munondo achizvengetswa namari. Achikanda munondo David achikase kusvika David atiza neupenyu hwake nakuti uone kuti mweya waMwari unogara vanhu. Zvikanzi naSauro no toda varume 30 vanoenda kunobata David. Hallelujah. Toda varume 30 vanoenda kunobata David. But varume 30 pavari kuenda pavari kufamba pavari kusvika paDavid mumwe nemumwe anobva atanga kupera simba otanga kuprofita. Hallelujah. Otanga kuita sei agarwa nemweya wechiprofita kutumidzirwa vamwe 30 enda munobata David pavari kuenda vari kubva vari right pavari kusvika padhuze naDavid vari kugarwa nemweya naDavid votanga kuprofita votumidzirwa vamwe 30 endai munobata David vatakatuma vana kuuya naye endai munomubata pavanoenda vachipinda muteritori yaDavid vandinoti vakatanga kuprofita. Mwari wedu isusu tinonamata pane vamwe vanonamata vachiti varoi ngavafe ndizvo muroi wangu ngaafe gore rino. Pfungwa yaMwari manje ndeyekushandura muroi kuti aite muprofita. Hallelujah. Ndo inonzi recycle waste recyclement. Hallelujah. Mwari havarasve munhu. Handiti tinoita recycle mapepa maplastic esaya pane vanonhonga vachizadza matsaga ononochinjwa ogadzira zvigubhu zvakanaka kudai ndo zvinoita Mwari. Hallelujah. Irecyclement iri kuitwa naMwari. Mwari havadi kuti munhu aparare. Mwari vanototaura kuti vanorwadziwa nerufu rwemutadzi. Mwari vanorwadziwa nerufu rwemutadzi. Kuna Mwari loss. Ilosi kuna Mwari kana mutadzi akafa asina kutendeuka. Vanoti tendeuka imwe kwandiri. Tadzoka kutongi. Hallelujah. Tongi pariri kuenda vanhu vari kupururudza kutongi pariri kuenda vanhu vari kupembera nekuridza meterwa. Ari kuridzirwa meterwa hausiri wedhongi asi chakakugara ndicho chiri kupururudzirwa chakakugara ndo chiri kuita kuti macelebrations aya aitwe. Hallelujah. Ndauya kuzokudza masikati ano mwana waMwari kuti no matter what you face mukati meupenyu wako haikona kubvisa Jesu. Hallelujah. Ramba wakagarwa naJesu mukati meupenyu wako. Tendera Jesu arambe ari mambo mukati meupenyu wako. Hazvina basa kuti zvikuoma sei. Ndati hazvina basa kuti uri kusangana nei. Aiwa, mumwe nhasi kundinzwa. Ndati hazvina basa mani. Ndiri kuzviona zviri pamwoyo wako. Kuti ndatuma kuti ndizokudza kuti hazvina basa. Hazvina basa. Ndati zviri pamwoyo wako izvo hazvina basa. Zviri pamwoyo wako izvo hazvina basa. Zvauri kurara uchichemera usiku. Piro yako yema
kunze kusvika kuedza wakachinura ndatuma kuzokudza kuti hazvina basa garwa najesu gara mudivine ramba uchigara mudivine ramba wakagara pabedside ruponeso rwako ruri kuuya bhabi rinodzana richiti mukuzara kwenguva Mwari wakatumira Jesu kuti afire zvivi zvevanhu vese panyika. It was time. It was time. Tell your neighbor kuti time. Yatopedza kuparidza. Tell your neighbor kuti time. It's a matter of time. Hallelujah. Aripo asina mota pano nani. Ndakuudza kuti time. It's a matter of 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 time. Just dwell in the divine. Dwell in the divine. Don't come out of the divine. Usabuda. It has a David. I'm not one thing that I desire. One thing that I desire. One thing that I desire. Chino chimechete chanjinoda. Kugara mukati mimba ya Jehova. Kugara mukati mimba ya Jehova. Mazuva ose upenyu wangu. Ndichiona kunaka kwake. Ndichiona utsvene hwake. Ndichiona kururama kwake. This is one thing that I desire. David chose to dwell in the divine. Wakapasarudza yekuti ndichagara muimba yaMwari. Zvakaipa zvichandiwana ndiri muimba yaMwari. Zvakanaka zvichandiwana futi ndiri muimba yaMwari. Gara muimba yaMwari. Tisimuke netsoka dzedu masikati ano. Muzita raJesu. Tisimuke netsoka dzedu. I want to believe kuti aripo mumwe munhu angachitaurwa naye naMwari pano. Mwari pavanotuma munhu nguva dzose havatume for no reason. Havaiti mistake yekungotuma munhu for no reason. But pese Mwari pavanotuma munhu, there is an appointment. There is a business. Ndinogona kunge ndisingazive zita rako. Ndinogona kunge ndisandambosangana kana kukuona. Asi unozviziva. Unozviziva chokwadi kuti Mwari vanga vachitaura neupenyu hwako. Ndinoda kuti ukota musoso wako tisvike panguva yekuti tinamate iko zvino. Kana aripo pano anoti pastor, mamuchitaura kuupenyu hwangu. Pastor,